kupisa mazuvano vachamisa nyaya yekusungwa kuri kuitwa utungamiriri webata reno vanhu vakaita sana vajob scala nevamwe tingati imi setriple C muri kuti kudii nenyaya iyi kuchikorwa kuri kuitwa kodzero dzevanhu munyika? Sakunatsa ndiye sakubayiwa isu tisu tinozama kuti zviite asi tisu tiri kutobayiwa asi munozviziva kuti kana uchirwira chinhu chakanaka unotokwinya nokuti adena makwiro anokwinya ateya mari vamurutswa haatye kutsviba nokuti tinoziva kuti vatiri kutamba navava ndozvavo kana zvavabata zvinovawisira mujambanja nomumhirishonga asi totoziva kuti kana bhinya rakabata mwana haunosviki uchinorwisana naro kuti rokubayira mwana robaya iwe unotomika shuwa kuti rarekedza mwana nokutaura zvine mhando ndo zvatiri kuita izvozvo vamwe vari kuti ade maenda munzira maita mhirishonga hatiri herisadza mutekwe isusu tikainvaitwa kana kuti kukokwa kumuchato hakuna huku yakangwara inokokwa kudhina igouya inoziva kuti ndiyo inenge first guest asi iri mupoto saka tinoziva kuti matsotsi edu aya ane chinyangwa chaanacho pakuda kuti zvinhu zviite mhirishonga asida mhirishonga munyika muno isusu hatibhilieve nyaya yekuti party power ndezokurwira munofanira kuuraya vanhu ours is not a power fight hatisi kurwira masimba tiri kurwira shanduko rugare kugara zvakanaka mufaro budiriro iwe neni tive nemukana nechimiro dignity yevanhu ndozvatiri